Nhasi tangomuka nekusangana neimwe nyaya iri kubuda panapa iri kubuda nekuna varume sugeza. Hazvina kana kutombojeka zvinhu zvacho zviri kuitika vedu wei, hatizive kuti zvichasvika kupi, zviri kuramba zvichienderera nekuti panapa pari kubuda mashoko ari kunzi there is no more unit in ZANU-PF at the moment. All these elements are hiding behind their fingers. They preach against what they do behind closed doors. We need to end all this nonsense and we will do that, and we want to revive our colossal party because it has been hijacked. Ndo mashoko ari kubuda pano ari kutaurwa vachiresponda kune uyo muchinda anoitwa Patrick wekwachinamasa akanga ari kubuda achitaura mashoko ake. Saka iko zvino padande mutande ipapo vari kubvarurana zvisingaite, vachitaura kuti aiwa tichada zvedu kutozoreviva, titombotanga tadzoka pakutora pati yedu iyo yakahijackwa nevakomana avo. It's like zviri kungonzi muchidimbu avo vanenge vakangochinja ganda chete ndobva vasvika vakanohijeka pati yavo, ndobva vatohijeka nenyika vachitoenda vakadaro, asi chakangochinjwa iganda chete. Ndo mashoko aripo panapa atiri kuona. Ende chimwe chinhu chinenge chichirwadza varume ava ndechekuti munhu vakaita sana Chinamasa havana kana hondo yavanoziva yatingati vakanganzi vakaenda kuhondo, asi vanenge vave kungoitawo zvinhu zvekuda kungofadza murungu wavo vachitobvisa vanhu vacho vari kuzviti vakarwa hondo. Kwatiri kuenda hatizive kuti ndekupi, nekuti mahovetereni acho vakarwa hondo ndo vari kudzingwa mupolitical party yacho ZANU-PF. Iyo ZANU-PF ichishandisa advantage yekutonga nyika vachitaura kuti zvoni nyika ino haitongwe nemunhu asina kurwa hondo. Amene kuti zvichasvika kupi, iko zvino ndo nyaya ndauya nayo ndakakubatirai kuti ndingokuratidzai ndichikuzivisai zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichitaurika. Kana muchinge mune zvakawanda zvekutaura ndakandichitokumbirawo kuti muzouya nemucomment section muchindiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya iri pano iyi. Zvitu zvamanje manje ndine audience chakusiyai makateerera, muzondiudzawo zvekare kuti munenge maionawo sei nezvinhu zvichataurwa ipapo. Kuleni mwana mai kwakadii? Hai ndiri zaiti. Ndoda kutiudza vanozviti vana Chimamha. Mazita avewo kunzi Chimamha vakamawana through ZANU-PF. Mazita avo kunzi nyoka, mazita avo vanozvidana kuti vana nyoka dzamabhunu. They are getting those nicknames through ZANU-PF. Saka ngavasada kuuya vachipa madistraction kuudza vanhu zvokuita vakagara mumashendi muno muSouth Africa, zvotaura zvokupenga. MuZimbabwe munotowa nevana vakaropafata vaifanira kuderwa nemabasa akanaka, vaifanira kuderwa nemakambani anoshanda. Varungu vachishanda vanhu vatema vane zvavo, varungu vane zvavo, vanhu vatema vane zvavo. Asi nokuda kwavo vana Chimamha nananyoka dzamabhunu, ike zvinezvi vanozvitanga kuti nyoka yemabhunu. Mabhunu acho ari muZimbabwe mangani? How many white people there are there in Zimbabwe? Even 10% of us. Ava kutonzi nyoka yavatema, nyoka yemablack, noti kuti nyoka yemabhunu. Nyoka yavatema because zvaakabva kuZANU achiuya kupa kugurukura. Yes, ifoni number dzawakacreata kuti munhu wese aite maopinion ake, but vanhu vakambomhanya neZANU-PF zvisati angazi. Makadzingwa ikoko, manyara kuuraya vanhu, manyara kurepa vanhu, manyara kupira vanhu, manyara kutsvanyirira vanhu. Makuda kudzoka manje kuuya futi vana vaZimbabwe vakusapote kuti mugozoita uori hwakafanana nehuripo. Hati nguva yekuti tichataura nyaya yekuti vana Chibvayo dziti Mnangagwa dziti everyone in ZANU-PF corrupt. Total corrupt. Total fucked up. Saka, there is no need to expose about Mnangagwa is corrupt. It's not only one person Mnangagwa is corrupt. Because you, as a ZANU-PF people, you allow him to continue intimidating the economy of Zimbabwe with the resources, including Zimbabwe. Now, you guys are pretending like
Bamba munokutokutenefta sokuti munoziva zvese madhorobha maveriko muchiita uori hwacho. Muri kuchemera kuti mutonge nyika mugonzeka uori hwakafanana nehune varipo. Yokai mabhunu akunyangadza boyi yeboyi akunyangadza fokof newechimama Nano mama ari tauri kure ndandotanga vazukuru vakanyarira kure nesu vakatadza kugadzirisa Zimbabwe mungazogona kugadzirisa Zimbabwe vakaitadza kugadzirisa Zimbabwe ikonomi yeZimbabwe kugadzirisa uoro hweZimbabwe muchirimo muzanopiwa. How can fix this major issue, major problem what we have in Zimbabwe if you are out of ZANU-PF? No matter you are in ZANU-PF, you cannot fix. They will not fix anything. Because the mutemo wakagara waiswa ndokufikirai. Hamuna kuzwa kuti mutemo wokuteura mapurisa, masoja, maloya, mutemo wokujudiciary, everything zvinde mumaoko eZANU-PF kukutsikirira imi muchiko. Maifara mutemo, tabata mutemo, takachibata chimutemo chandike Zimbabwe kuti ZANU-PF. Chabata imi manje. Chabata imi mapati. Makubuda imo makunyangadza kana kuti makurasa. Make a fucking noise each and every fucking day. What's the number? They are very well talented, skilled. But before I was not thinking about you cannot say no because you know somebody tell me. ZANU-PF yakatanga kutikira kuropa namuzoriwa kusvika patiri pana Nelson Chamisa naye. Kusvika patiri pana Nelson Chamisa naye. Asi chinondinakidza chero chimwe chete ndechekuti ukasapota kutikirira vamwe maZimbabwe Mwari haatsikiriri. Izvozvo varume zvizivei. Mwari haatengwi. Mwari haatengerwi DG6. Mwari haatengerwi DG6 bhafu. Mwari haatengerwi Mercedes Benz. Mwari haatengerwi Ima. Mwari haatengerwi Discovery Range Rover. Mwari anoita zvaanoda neupa yake. Ende munhu wamusingati anoita zvinenge zvinhu zvinokonzera kuti upenyu hwese mwese hwenyimi maZimbabwe ndiwe nechando. Munhu wamusingati unozorigireda makuti dei takashandisa. Asi maizviona kuti mimi wakamuvhara, kuti mimi wakamupira. Vakati tovakaZimbabwe nyika inovakwa nevene vayo chavangwiri chavangokufamba nezvinenge zvomwanga achitora ikusi achijoinidza nezVANU-PF. Nyika yacho chii vakaitonesai pano. Mwari haafi akatengerwa DG6. Chero mukange Mwari haadina choko muhomwe. Kana nguva yakwana yokutaridza ukuru hwake anokutaridza. Ende vese vazhinji vacho makataridzwa kuti Mwari haana chikonzo. Ende Mwari haana choko muhomwe. Mwari haabatwi muromo yokuti hausina wakambogona achitaura muromo. Kana nguva yakwana iwe wakangozvisikirira munongodzimba afoko. Because career yako yakapera. ZANU-PF inoshandisa munhu through career like a player of the soccer.
hakuna munhu akambotamba bhora kusvika 75 years. Inobva pa18 pa15 years kusvika pa32 33. Ukaonawo ndakagona Cristiano Ronaldo tenda Mwari nana Lionel Messi. Keria yedu ichapera inopera chete. Vazhinji keria yavo yakapera vakadzingwa. Vana mamujuri yakapera vakadzingwa. Vana Rugare Gumbo yakapera yakadzingwa. George Charamba keria yakapera akadzingwa. Killers also erratic. Keria yake yakapera akadzingwa. Saka Messi ziva keria yedu. Mazuva achifamba, zuva richibuda, kuita kuchiuya. Keria inenge achifamba. Unodzingwa. Dembwa idzi.